wakazono bata ngoma usiyo atiku ghetto blues usiyo ghetto blues hasa unaro nezvina karwadziwa rasa nekatika rasa rasa asi zvinangoita zvinhu aiva zvine zvipatowanda bekutoti aizirebo imimeka mudare saka albert mufunga pomwe ndingasikirotipisa kuti jana bvanzi agone aiwa andichogona kurova mangoma andokatobva kare achitatungurika namuti wako style and pattern is what is important kenini chaichai ndaitonobhadhara kana kushoka jarafu nomona kana iye jarafu wacho chaichai ndakatosvika pakutombo muti omota urukunzwa yeah true that ila real life vanhu vese kuhybridza pana asingazika handina mapersonal feelings maiziya but iwe yandikazoitwa sha kana kumbarisa takaenda masikati zvedu tikatoona nebepe najarafu namdarativa nhasi tikusangana here kublue bama nero jalafu kauripo fairebo aripo mumboita zvenyuchi muchiflexa hapana sezvo kaisusu tinenge chinzwa pana nguva iyoyo kanzi isusu hanzi te chinzwa pana but aiwa uona inini ndakatotanga mangoma kudhara 2004 with Mo Curry Top Shutter Records that's way back man Dadza D and all of the clan Labash from long time ukona through kuti ndakazoenda kuchikoro ndino study uchi I'm a statistician by profession I'm a mathematician 14 ndakatoenda kwati azvireve kuti nini ndaitsva mangoma ndaitawo zvimwe rimo level ndakazoona vakomana vapinda kai baba nakiratiya najaraastara ndikulaina wopamzotonge ndo vari folasona yacho ukamochinja mavoisi pepe neningazvienda seje iroro idomuzokalisha vakatoti chii kudhara muindustry munesupported waizi KVG big of KVG uona save mpatisani I'm respect vanhu vakandibelieve ndisingabelieve kana nemamonyo achipas because kona yandikaita ndakaenda gluko yauya pakabva kupindura chii mazuva akazonzi mablades hanzi angarova bhonzo here najalafu hanzi mablades mamba makageza itauro nyaya yaka gluko ndindaenda mutoro kustudio waiziya chitoti jalafu batsirwa nemunhu uyu uri kuona nagluko nekuti ndakatofamba najalafu asingazivi ndoimba nekuti ndainakirwa nemusic saka ndakatiregagluko ndiwe amahardcore futi kagluko saka manje pakaya luciano kakuoneka tikapepe paredio ano aifunga pangana zvazvo zvakarongwa zve zvazina kurongwa ndakasvika nenhamba ndandamba KVG ndikati KVG ndinogona voice raluciano izvo zvanzi auya muzimbabwe saka song ndakarekodha ndichishandisa voice rake saka paanopinda mustation kukumbiroka kungoti kuplaya song iyoyo kana kuti hamene uzomupira kana mangwana zvikanzi aiwa meandinzwa ainzwa KVG akabva anakirwa majinguzi aluciano ane voice rake iye ngombotirovera uri kuona yakaitika ipapo manje ndapinda muyamiya natoki kana japraiser nasulumani nakequeen ini ndakamiraoka hati anatoki ndovanogara pamasiti manje hatisi kutaura next month because next month ndienda afola saukuona iweka gaya ndanopinda pepe ndakuti nambarabhararo ndopapa panzi naluciano kweri namba iri rabva kupi zvikanzi aiwa ise song yataugadzirira muzimbabwe yakaitwa naice rap apa kachokerwa japraiser ndiyanga nelox inande nalox akanzi impanhari apo ndaka interview yanga iri yaluciano najapraiser nanasulu yakazoita yawo ndijaje kuti ice rap yafa kudhara wakapula namba ka3 audit lines Father Luciano we welcome you to Zimbabwe. Father Luciano, roots rock reggae, so we never back down because from far east and from Jamaica. So we thank you, him are the creator, so we tell them not go fur. The enemy get over, and every morning we just love to pray. Argona, saka conscience ndinane yafitula na mstari.
all the Jamaican artists. So chiri pamwe pangu kwezi awandisa because tikuda kuti level yemusic ukuona iri kuda kuitika mageto level yemusic iri kufana kuadvance kuti kudzosera kumarevhesi kuti wange maridhime anozomborowa magubugube kuti takunoita kuleverana innocent utsoti kuotara rikakurarera music yakufana kuchibva kakuurban groove sika kwete kuti zim urban groove ameno yakuita zim dance yaizonzi zim dance ameno achistoronda ndi hardcore atiite zvezvikomo ndosaka ndichanzi kwema muna kupinda sei because ukono chi promotion mamiriro yange yakaita hey promota vanhu vakangobuda palimelight vanenge ofo tikatarisa kana kumbari kuyagara kana kumbari kuya tikati tabvisana kila tidananakina najalavunanachika toti maartist ekumbari orit vanokwanisa kurepresenta mbari boys vakakwanisa here kuguruma vanhu ongereaziva izvezvo ndikutotaura kana maartist ekumbari vakutondiona izvezvi atitaurira nepafera ini andiuya here kumbari ndikaenda kuchitungidzo vanotofunga kuti izvezvo vanofunga ndotogara chungu urikuona izvezvi ndiri kuhighfresh ukaenda kudhizi yetu kwana mabhena ukaenda kukuwadzana kwese kwana vanonziani kwasepita tikaenda kupiko kwani kwana simbo tikaenda kuruwa tobadoni urikuona mhani bomudzaka kuruwa tobadoni kana namega yuti tokama yuti kandailingana kanango urikuona but tobadoni ame respect mpana wanga akasomuka ndichiona uona se respect man kana wendi president when the president choose that mafia choose ukona when the president anga asingatongobiliwa futhi kama zwe kwabhedu but masakatanga ini nonda nchiro ntumasenza ukona yandikaita ndakatoenda chito perform pa stage baby ngati boys ndaona chipo chine munhu ndakutompa batch bachiro rakabva pamwe ndo batch randeti special randairo musiwende andiripo ice repo musiwende ipapo boys kana neniwo boys ndinotopopora boys ice repo ka taura kunyanya kwanisira kukata musiwende ukona yakutoitika izvi musiwende akatoita ukachachema nekufara ukona yakuitika ukona yakuitika down saka tenova shungurudza tovahumburudza tovasundurudza tovatenderedza tovagundurudza tovahomberedza tovagundurudza vachikunguruka vada kuuya pano vachida kutisaiza asi this time hatimbovachaidza tinovashungurudza tovahumburudza tovasundurudza tovatenderedza tovagundurudza tovahomberedza vachikunguruka vachaona kuti takajanga takabuka ndatomchika chiona yakuitika look for the money. All of the hustler put on the ear. We see them get only money this year. All of the hustler, and then we reach for the city. We look and we get to hustler. But Soldier Love, I'm very sorry my friend. But nyaya kutotanga bana paka ndakutopinda mstudio kunzi kwa maridi marugurira but ndinyatsomawela ndakuchida unyazopinda mstudio man I want to be with you my youth. Yeah man you hear me ndara ndoti munhu wangobudisa clear kuti maartist ese international maiuya muchilinga nawo saka munozotsva here munhu wemunomo kana conscience wacho anditakalingana but ndanzikatomuche kana golipop yanzi iye akambotora kuti anzi ndilo clash na golipop golipop anozwa shoni tichidouble nje aiwa ini kanti no golipop ande ku studio base one and start put on the radio yeah Silver Platter Records Silver Platter Records get the love turn down we never be the enemy turn me down to the world aka Fire Rebel ayo bisa coulda be a rich coulda be a poor coulda be a fat coulda be a small coulda be a perfect better make sure this is a journal little gangster coulda be a rich coulda be a poor coulda be a fat coulda be a small coulda be a perfect better make sure this is a journal